Tambire kan. Asal mam. Tambire mana? Hah? Jimmy sih. Tambire kan. Hah? Kutamba kwa juan. Kutamba ni gareka. Sampai jom. Kasi pindah apa? Oh, nice. Makadigo mama. Ayo, ndiripo mukani. Makadiyo wenu. Tiripo isusu. Parise pana. Aiwa, pano pari right apa. Good. Kokuzongo ndi surprise kwakanaka. Kuchipeko. Oh, amundi kudiwa ndasozviona. Aiwa. Ndangoti mazuva anga areba. Ndikati ndiuye ndizoona kuti muri sei. Ndakapiwa ma off days kubasa uko after a long time. Alright. Saka ndangoti no. Ndega ndimanye ndizokudongorerai. Aiwa, magona. Ko kwanga kuri seiko ku Victoria Falls. Ko kunobvunzwa here mama zvema conference. Asi ndezvebasa ka. Sure. So aiwa. Kwakuri right. Chokwadi. Ko vamwe ari kupiko kuzenge muri mega pana. Ana Jairosi vakaenda kwatete kauko. Vakadzokera kuchikoro. All right. Good. Ko vana sekuru vari sei? Vari nani zvavo. Asi ivo mbuya vako ndo vari ngoramba vachinetseka nemusoro. Asi zvakazoramba zvongovasimbirira. Nokuti paya vaingokanganwa chete ka. Kokutotaura vega wani. Saka hapana kumira mushe. Wanda kubatsirwa. She needs help. Sure. Ko vana Frank vari sei? Uko kwa Frank? Aiwa, uko kwakaomoko. Izvo BP yangu ka. Yakatokwira nenyaya dzake Frank yedu. Kuinda? Asi pane zviri kuitika. Kofi. Aiwa, ndangouya pana panjiti ndikuyeuchidzeka nyaya yerwendo rwedu ruya rwekwasekuru. Anditi, iwe shamwari, inini ndarota hope dzimwe futi dzedza futi nhasi. Iwe varume vaya vanenge vatotoramba zvekuramba wakarara mumarinda pavo. Mira. Kana uchiti varume uri kurevei. Ini hapana zvandiri kumborota wani. Iwe Joshua, kasi pane zvimwe zvausiri kunditaurira. Isusu ngatiitei zveparwendo. Inini zvandakuita ka. Ndakutonofanoudzana madzimai yangu kuti aiwa, una inini ndichambofamba rwendo. Ndiri kuenda kuminda murefu. Kune urongwa hwemadzimambo. Anditi iwe ndiri kuperekedza iwe. Iwe unonyatsondiziva pandakamira pokuti panyaya yekupamba pfuma iyi ndakangotora munda umwe chete. Uko iwe usabuku wanga uri wako here. Iwe handisi rwendo rwepakutanga. Handiti watati iwe uri kuti hausikuna kuenda. Handiti right, zvandakuita ndakuenda ndega manje. Inini kandaenda ndakunokurasirira hope dzacho iwewe. Umborotawo zvandiri kurota ini. Uri kumboroteiko? Iwe handei kani, handei. Ndinokutaurira tapa rwendo. Mira tinoenda. Izvo chizvi renga ndimboenda kubasa nditya. Ndozoya ndichikutora. Tukuyi. Nyamai.
Wakati asawira wenyu ari mushe chacho. Chokwadi nezuro wese uswera asina ndaona mwana wawo. Kana nene ndakatoshamawo nazvo ini. Ndakatozvishayawo kuti zvabva nekupi. Namai mugove nemadiri anoita mwana wawo uya so. Imhepo chaidzo. Imhepo redzo naye mai. Kana kuti ikeshi. Anokokaya mukwasha madholazo. Kanazvo. Pandakaendako ini nezuro. Ndakaona mukwasha yeya aenda. Asi iwo wanga wakangogarapo pamba. Hanzi ane maramba doro. Mwana wako chaiye ari muchipatara chokwadi. Ndakazvishairwa. Ndopona kuti mai mugoni weka akasimba chokwadi. Enda anoda murume wake. Asawira wangu anozongoitawo hawo mashiripita awo. Asi mukadzi uyo anomira nayo. Ubve wamuudza izvozvo kana apora. This time ndomuudza ito. Mutiona mai vake vanofunga kuti vanomudai onai pangoita mari chete favorite yawo yatotamba. Iwo katambuka nedzungu kake. Akakaona puka mufesi kake. Ndoti matsotse maharare. Yesu. Jera sezvarinoita. Aita tsotse adi. Regai aita laki rake awanikwe. Apo kutowo musodzi yasawira wangu yemakore esaya. Ndo zvamunofunga muchazvinzwa. Asi naye amai. Vamukuru vada kutaurwa nawo chokwadi. Tisati tapera muno mune makurukuza. Ngavamire nyaya yawo makurukuza. Chokwadi izvezvi polisi haisi kuziva haina kana clue kuti akarowa mugove ndiani. Ndo zvandaitotaurawo nemamwe madzimai nezuro chaiyi. Kati vanoda kuti vanogarwa nawo pasi sabhuku. Tivaonese nyaya iyi. Madzibaba. Makadii henyu munhu wamwari. Madzimai Agness. Makadini kwa munhu washe. Ndiri nani hangu madzibaba. Makagoita semakaona. Iye mazuva ndongo makazorekedza zvekuuya kumasovenda. Ndichauya hangu madzibaba. Pane zvakanga zvakangondibatawo chete. Itai muuye mubataniwo nemamwe madzimai. Hanimudza mweya tsvina ndopainotaimira apa makagara musingaereswa. Kutaura chokwadi madzibaba ka. Mazuva ano pane zvakangondiremera. Handina kana simba. Ndakaita kutyorwa mabhonzo nemiedzi iri kumba kwangu. Ungati mazuva ano handichazvifarire zvokuti ndopa vanhu tsanangudzo dzavo murodhi. Asi nyaya ndaona pamwoyo yakakura. Ndaona pamberi apa maita zvokutonobatirana matemo chaiwo. Handipikisani nemi netsananguro madzibaba idzodzo. Nekuti zvinhu zvazviri izvozvika hasha dzandinadzoka. Kana demo ndosimudza. Aiwa zvinzwa. Tsanangudzo dzandikutaura idzi. Ndaona musirimi mabata demo. Dai maita mauya kumasoro. Tabatsirana kugadzirisa nyaya. Asi naye madzibaba. Hamukwaniso kundiitira munamato wacho zvanhasi chaiye. Nogona hangu kusiya zvandoda kuita. Izvezvi kutaura kwandiri kuita ikoko baba wokumba kwangu havasi kundibata foni yangu. Kana ndikavafonera havadairi. Ngoti apa handina kufamba negamings. Asi zvatogona kuita ka. Ini ndiga ndisvike pamusoro apa pandoda kusvika. Imimiwo muchinochera mvura kwamuri kuenda. Then ndozodzoka ndakarongeka. Ndobva ndakunamatira. Ndinotenda madzibaba. Aiwa ndimunotenda. Zvakanaka. Konai mugo mwanangu. Ubvotadza kundimutsawo une zvindasvika pakuedzerwa ndakarara. Apa baba ukorida kunoonekwa kuchipatara. Unkasemunhu. Tamuka. Ndafunga kuti semunhu akaswera nezuro kuchipatara nekurara ikoko. Kudomuka makazorora. Ndatobika zvangu. Mvura yenyu yegeza iripo pasitova apa. Plazitina ndatobika futi. Kuinga watokura naye mugo mwanangu.
waita akodhiya saka rega ndinogeza ndibude. Ne mama kusei kuchipatara koko musirumboenda nako nemadira vanoita dhedhi soka kusei vari kutanga vasina kana hanya nazvo zvambuya wako here. Pamwe vachaenda havo nhasi handitongo achimbofarire mukosho vakavaigira shuga vanoenda havo toka naivo tete tambo vacho havasitomboratidza kuti vane kee nekumbonoonawo dhedhi kuchipatara apa ndofuti wakavapa mari yakakonzeresa kuti vapondwe kubva. Mwanangu hamusi maakutaurisira asikana maudoita satete maakaseko hazvina kana nebasa rese izvo tinongonoona isusu nekuti ndisu mhuri yavo. Chakakosha ndechekuti tivanamatire baba wako kusvika vapora handiti. Haimi mama makasimba ini nezvese zvamunoitirwa nadhedhi munombitongoramba muchiti tivanamatire dana ndirini. Asikana ndambozvitaura izvi kuti munenge maakutaurisa mazvinzwa. Dai waiziya kuti ndainyatsodanana nababa wako sei pakukura kwedu. Taidana nezvi kusvika pakuwana napo manyemwe chete nekufurirwa. Otherwise pavari izvozvi muhana mavomo vanotonyatsoziva handimbofa ndakavasiya vachitambudzika ndiripo ini. Ndindi munowadaka iwo handinoda kutotsvaga mumwe mukadzi. Chirega ndiende ndinogeza mugoni iwo chisara urongedze chikafu mubhegi rangu kana ndakubuda ndiende naro. Gabrieli ndiwe mwe enje Gabrieli ndiwo mwenje Gabrieli ndiwo mwenje Gabrieli ndiwo mwenje. Madzimai nawe ndaone pamuri yakaoma zvikuru nawe ndaratidza nashe. Mweya mutsvene wati tarira madzimai avo. Wona vakaberekeswa nyanga iyi idema. Ndambozama kuti ndiibate ikuita kunge iri kutiza so haisi kuda kusiyana nini. Hamene makambodzinzwa tsanangudza idzi? Kwete madzibaba. Hazvina hazvo mazvo. Mweya mutsvene wanditi tarira kufamba kunoita madzimai ava. Ndaona muchiita semuri kufamba mumugwagwa wakakura, asi mukufamba imomo ndaona semuri kunetsekana nekufamba semunhu akabatwa makumbo. Ndazonyatsocherechedza ndakaona paita madzibaba vakuita sevakakubatai makumbo. Ana madzibaba ava vanga vari vaviri. Muri kunzwa tsananguro dzandikutaura? Wangu madzibaba asi ndine mubvunzo. Bvunza izvo. Kureva kuti vana madzibaba ava mweya yakaipa iri kurondana neni nokuti madzibaba vangu izvozvi zviregedzai henyu kutsanangura. Nhau yenyu yamadzibaba venyu ndairatidzwa kare nashe pamweya. Nhau iripo yandinoreva yemunhu akutarise akubatai kutsoka haisi mweya asi munhu chaiye anotorarama. Muchirevei ishe wangu? Ibvai mamira henyu ipapo muri pamweya mutsvene. Nhau yamuri kutaura yemudzimai womurume wenyu ndoiziva, asi nguva ino tiri panyaya yenyu. Asi munhu washe nhau yemurume wangu wokuti haasi kudaira foni. Nhau iyi yakanaka yakashata, asi ndaona kuchema kwenyu kwapera mwedzi mishoma inotevera. Rega ndikusirei munamato then tozoona zvinotevera. Asi nhasi muchafona achadai musaisa pamwoyo zvinhu zvaachataura nekuti ndaona mhepo iri paari yakashata. Isusu tichangonyengetera chingotaurai naye zvese zvaataura muti ndizvo. Vanzwa zvandoreva? Totenda. Ko nhau yemudzimai waakatora? Imimi ingosimbai pamabvi mouyo wokumasowe muchinamata nevamwe zvinogadzirika. Handiti ndizvo madzimai? Amen. Titambire vedu we. Matifungawo nhasi mamarova muchitambireiko?
imi mandi ndimusadi kuuya kwedu tikasatouya isusu gore rese rinotopera kamusambo veduwe musaite zvose zvinonzi handidi kuuya. Nyaya yangu munoiziva imi. Bvai apa imi vanoswera pamba here bamukuru venyu, ingoti ndimusadi kuuya chete. Kana vasikana ndendakabatikana mufunge asi matogona mauya mufunge kuiva vari sei kwamaiguru naimi kuri sei kumba ndakanzwa kuti kava kapindana netsaona vari nani zvavo pazviri kunoka ndozvitori zvombe ndosama ndoona ndauya chokwadi imi ndisu ndakaenda kuchipatara mukomana ari kurwadziwa chokwadi pambapinda satani zveshuwa zvakaoma kani mudikani dai pasina mukwasha wangu uyu vedu wentaiita sei mari yekuchipatara tatitomborina mukwasha upi futi wekwatambuka tambaka uya nemukomana wake pano kuzotiratidza akati ada kumuroora ndiye akatomhanya kuendesa mugou kuchipatara kwese uku sitatisina kachinhu zvakaoma totenda mwari koye tambu akutoda kuwanikwa zvake uko kuchikoro hachadi kupedzisa amai mwana mari yekuyunivhesiti ndoiwana kupi nenhamo yese iri panapa imi munongoiziva handina marini nemadziva inga mune mombe wanidze kumaraundi uko maingotora 2 moshingirira mwana otangisa imi saka imi hamusi kunzwa zvandiri kutaura hamusi kunzwa here kuti ndataura kuti mwana ada kuroorwa aiyo inyaya ngoti mazuva ano vana vasikana vauda kuendeswa kuchikoro huna ini ndakagumira form 4 ndingotenderera muruzevha munomo dai kunonzi ndakaita degree mufunga kweni dai ndiri panapa here nini saka nyaya yenyu iri papi asi mune jelasi yekuti mukwashaunga nemari nemadziva ndingaitiri ujelasi mwana wedu kazvokuti mukwasha nemari handidi matondiudzawe papa kana imi muchifara tinongozvitambirawo mukwasha tomuda ndewedu tese tenchida kuchengetwawo handiti wakutaura manje ndizvo chaizvo apa wagona kutaura kona iwe ndakanzwa kuti kavatete ndo vakakonzeresa nyakanyaka yekumba kwenyu mamuvazive here mutete venyu zvavo asi nyaya iyoyeka utinyatsoona kuti iri kutovanetsa vari kunetseka isi takangova-tarisawo asi one day chete zvichavawana manyeni kwangu handitombovadaini pano handitomboda kana miedzo inenge iyoyo nyaya yatambu nemukwasha ikai handitotomboda kuti vaizive musatombovaudza zvenyu taura navo nyaya idzodzo ndakamira pai vai vakandionesa chimoto vaine hanzvadzi yavo handitombodi kana kuvaona ini nyaya dziri serious mazuva ano handitotauri navo handitauri navo kozi ndakapfidza puchayo chaiyo wakapfidza ka ndakapfidza vaite vai zvakaoma maini ndasinombotesa kuti muchasvika kuno nhasi masiya kuri sei kumba vari sei ambuya ambuya venyu vari right zvawava kuna imesha ndanzwa kamadzibaba vachiti murume wako achadzoka kasi pane zvakaitika maini emaka zvimwe zvacho zvinonetsa kutsanangura hamungambozvinzwisisa maisharoni kutanga rini uchadza kundiudza nyaya dzako iwe inga wani tinosingotara zvese wani maisharoni mabashero vakatora mumwe mukadzi kutaura kuno maini nemukadzi ato nepamiatoknema hazvibvite kunyepa izvozvo frank wachona frank kuita zvakadaro shuwa iwewe maini handakana simba tsana kurosacho tsakare ndosakana kuti nditomboshandirwa pamwe ndingafema zvakanaka kutaura kuno kana ndingamufonera asi kudayira foni maisharon iwe nyaya iyi wakaiudzwa nani ndiye frank wachona ere akadaro hadzivhi nyaya dzekunyepa idzi ini ndakaita kuzvionera nemaziso angu ayatu ndaenda kunotora mari yevana vechikoro ikoko kuita kundikandira panze inini neusiku mwana wenyu inini Agness Frank mwari ngave naye chinyarara misharon nyarara akwanditi very sorry asi wewe tete nyaya wakavaudza here ndikuvaudza sorry akodia very sorry misharon nditi vanozvigadzirisa tete apa ndanga ndatoyo kuti ndikuudza mutoro wangu nenyaya dzangu nakenani but manje wewe wakatoremerwa kudai tinozotaura idi mwamusa nditi very sorry it's okay
togona ido kutaura. Kwete Mesharon. Sora nditika. Andinombozoti wakaremerwa kudai so dear. Kubva da kuita wekutanga shuwa Frank kuita barika mumuri medu. Sorry. Tichambire tete. Mushe masikira sei? Aiwa ndaswera. Ndadatoti kandiyo ndinzoti mufamba sei kuchipatara. Ndokwandiri kutobva. Kuchipatara zviri nani hazvo. Baba mugova nani, ezvinova kudya nekutaura. Beta. Manje anzi vanobuda rini manje? Apa tamirira kunzwa kuna Dr. Nzanouya mangwana. Asi tete pane mari yange ichidiwa kaema injections avakabayiwa nesuro. Imari? $25. Alright. Ndokupa mangwana mari yacho. Maita basa tete. Asi tete ndine zvangachida kubvunza ka. Munhu wenyu vakamuwani pane mari kudai. Ndiye wamengofambidzana naye ere pesa? Maiguruka. Hamusi makutaurisa ere zvekufambidzana naye zvapindira papi. Chingotembere mari makanyarara chete. Aiwa tete, mari tinoida. Asika unofanira kuziva kuti mari yacho iri kubvepi uye yakachena ere mari? Makotika ndopatinonetsana ipapo. Mari yakamboita mutupo. Money is money. Anyways, ikanyasa kudziva kuti mari yacho inobva kupi. Mukwasha wenyu Pedro anoshandira president. Saka izvezvi utotaura kuno kwaninge achitofamba napresident so. Tete mukutaura president wenyika ino rini? Asi wenyika ipi? Asi anogara ringi. Anogara akabatikana singaite. Zvino munozozvigona here kana akurore zvekugara munyika? Kutadza nei mari ichiuya zvayo. Zvaya zvekudhara zviya zvekuti munhu anogarira vana. Isusu ama2K. As long as mari ichiuya chete. Ndogara. Tete. Chero muchizozvigona henyu ndozvakakosha. Saka regei kandikubikire. Aiwa, regera zvako makoti. Ndotodzokera dombonokurukura namama kumboko. Variko zvavo? Ndovatoti ndiwe zonzwa kuti mafamba sei. Pakanaka chete. Munongovadza kuti baba mugova ri nani zvavo. Maita basa. Alright makoti. Tete. Waoda kundidyisa. Rega hako hazvinei. Dai watondipa rusero ndatopepeta. Nai mama, hazvinei muramba muchingoti hazvinei. Hazvinei rakatiza panapa pangotanga urwere hwenyu imini. Achita munobva mupinza bhizi. Ndaguva. Kumari ndau kuno handiti ndiko kunodya munhu aroga. Mama. Musarambe muchitaura muchidaro ndopamunozonzi munoroya ipapo. Saka hazvinei akutoroya. Ngatisene nezvazvinei. Ndikudyisei porridge apa. Amai, ona iri dress iri. Zvakamira sei? Ona iri. Apa nini mwira ndaona? Iro. Iri rakanaka iri mwanangu. Waripfeka zvako. Abiwi, unenge wakachena kani? Nebhodhi yako iyi. Uchitamba masteps. Makagara zvenyu kumberi kuya mama. Muchisimudzwa so. Zvikasashamisa. Asi Mwari. Zvakaoma mwanangu. Ipapa paka ndopandiri kutoti dai mugova apora zvake auye kuzomira sababa. Paunoperekwa paine kuti bamukuru wako Joshua kana. Amai. Zvenyu nabamukuru yatobhitanesi chaiyo imi. Chokwadi nyaya yacho isingaperi yakaita siku. Yakanyanyisoita sei. Iwo nyarara iwo. Hapana chaunomboziva panyaya idzodzi. Ndizvo zvazvo amai. Asi ndandiri kutika. Kuti kambowadzanawo nehama dzedu. Zvinhu zvangu izvi zvingoendekewo izvi. Chokwadi ndingarurwa sei pasina kana mumwe chete werudzi rwangu. Ndo pandiri kutika mugove dai apora. Amai asamhure vese. Ko vamwe vese
ipapa ndaitoti ndichatoenda kwatiti vakuzondidzidzisoka ndiende ndakakwanaka. Kudzidziswa chiko chaunodzidziswa natete vako chavasina kukudzidzisa kumashure kwezoko. Anditi zvese ndindangoita. Amai, mabasa ana tete munomaziya imi. Ndipo kapacho pandaa ndiri kuti. Tisvikeyo pano. Svika kana amai mugondiwe. Bisa ibu kami ini. Mau kasih baba. Damuka. Yandizi. Parasema yo. Mama vararavo musha. Hapana zvase kuti hapana pari kuvarwadza. Kungoti izvozvo zvavo zvekurotomoka chete. Asi kudya vadya zvavo. Kudya vadya. Asi chandaona vanoda kutoti vaone umwe munhu achidya kuti ivo vagodyawo. Mimi ndokuisire chekudya. Hai mwemera nditombotora befu. Nona mwanangu. Pane pfungwa dzandanadzo panhau yamai vako. Uri kufungei panhau iyi baba? Mai vako vakashereketerwa. Kushereketerwa? Baba, nani wacho nanoshereketera mama. Indiri kungofunga kuti tina mama ka ingori loss of memory chete. Loss of memory? Imi. Haikona kubatira chirungu pamusoro. Zvirwere zvana loss of memory zviya hazvizvo zvedu zviya. Baba. Nawe uri pana mai vako apa. Inauye ngozi. Ngozi? Kungozi yapinda papa? Vanhu vaya vakatsamwa musha wese. Ndivo vari kusaidzira mamhepo pana mai vako apa. Tikasaita chivanhu chedu isusu. Mai vako ava vanogona kutotenderera pfungwa zvokutoenda nesango chaizvo. Baba ndozvinoita ngozi ere izvozvo? Ngozi ibasa hombe mwanangu. Asi iwe manje nawe ustabhono wako. Ukuramba wakati dzvemete nemwana kwamunemoyo. Tsvee kuita zvinoda kuitwa. Zviri kure zvekuti ungoenda ikoko. Mai vako vanoswera vabhuwa. Aiwa, baba pane umwe nzira tingashandise. Umwe nzira ipi yaunoziva? Nzira ipi yaunobvunza iwe? Hauzwi tsitsina mai vako wakaita sei kwedu? Unoti mai vako vatenderere njere zvokuenda musango. Ndozvari kuda. Iwo kana newe unoziva kunzi mwana webenzi unozozvifarira. Chingoita zvinhu zviri kudiwa kuti chinonetsa chipa kuti uende iko. Ndinenda kwacho kana zvakadaro. Baba makutondiita emotional blackmail ngenini ndakapara ngozi yacho nafuti here. Tinoda zvinobatsira mai vako. Ko hazvinei baba. Hazvinei makamusiya achibuda panapa kuramba kuchengeta mai vakamubereka chaivo. Inini yoti ndiri panapa munenge muchingondidzvinyirira baba wangu chimunyama. Chii? Iwe. Unoda zvemafeelings panapa zvinzwa. Urongwa wakakura uripo kare uchizikanwa urongwa. Iye ngoti hazvida kuitwa chete. Ukuzvinzwa. Usiyane mwana kwamnema kwa. Kubvira paya pandakakuona paya waziva kuti that was the first and last. Ukuzvinzwa. Unotoone laki nekuti mukomana wako wacho ijaha. Size yako. Mama zviti nandisimbodaini. Asi kuti mai vako ndoswera vabhoka ngoenda. Saka mama kutaura dai vari kungobleeda havasi kugona kana kusimuka. Tenge chitongonoona ikoko everyday kuti situation yacho mama painotombomira zvakanaka. Tefuti. Saka mama motobatana kana mai guru vega zvinozoite. Iweka nemuromo wakarebesa iwe. Saka kutaura kuti amai mugwava vanotadza kuzviita izvozvo. Akudzo kuti amai mugwava havazvigone vegadhiani. Unoziva mama that's not even fair zvinotaura izvozvo. Tambo udza mama wako vaende kuchipatara kana kuti iwe uende. Iwe makanaka iwe wakuita problem panapa. Hanti pano wangoya kuti tivape marava.
anoziva kuti chokwadi zvekugeneral zvacho ndiani ndimwari angatoziva chokwadi teteka saka munganditi nganyepa inini shwazera rangu inini ndogonyepa zveurwere hwemunhu kana iri mari yacho naka regedza yenyu ngaigare mari yacho urikuona zvauri kukonzeresa panapa iweyo. Alright, hapana chakaipa. Maiguru, nenda nemini. Teteka, nhasi regai ndiende ndega. Handina mari inokwana tese tiricho. Sanzwe zvako murora iwe ndinoenda newe. Toenda pavhiziti yemasikati tonozvinzwira ikoko kuti zvakamira sei. Alright mama, regai ndifane inomba. Alright. Ndikuperekedze zvenyu Maiguru. Miraiga. Numpana kena nero. Iwe umpana watokura so. Kura chete. Ndato mdara wako. Hey, murizi. Mari yakubvuma. Mdara wangu. Iwe wakangana enda ku processor rwiza apa uchienda pa primary school apa. Ini ndato wafuma form. Ngona nje. Mwedzi notera iyo ika. Mira one ndafenza ema kuti zvaenda. Iwe unakurora mainema. Inga kuno muri kuzarura huru. Iwe unotaura kuti sekuru vanozvibvumira izvozvo. Ipapo manje ndiona zvauya dai soka izini zvaanani uzione ngonoteerera mba kwenyika saka wambotira mutsananguro sekuru wako kuti mwana wako ndomuda. I can see you actually serious. Yes. I know. I'll give it a try. But only if ndasumwa wonya yacho. Bana izvi muri pamba sero. Andiko kutoenda akawana mainini. Izvezvi. Saka iri botoro chobatana. Isa number dzako. Isa number dzenyu bamnini. Andinoona kuti wakuto respect. Watosvika ikoko wototi ndasana bamnikira. Iwe landi manyiso na sekure. So iri bone chasa message. Iri bone. Iri bone mwangu. Mama. Kokunonoka kudzoka udai so. Maseri said watogona wawacha mwanangu. Dzaoma ka? Dzaoma dzimwe dzachonedzi. Ko doctor vazouya here? Doctor vauya. Asongo achiti baba wako vari nani zvavo. Asi vanofanira kuti vanoexaminwa kugeneral. Nokuti vanofanira kunge vaine mainternal injuries. Ne mama. Kuinga nezuro vaita nge vari nani wani. Ko munhu anotanga apora mukati asati apora kunze. Ndozvavangotaura izvozvo kuti vanogona kunge vapora kunze asi mukati musati mapora. Manje muchaenda nawo kugeneral kwacho. Ne mwanangu. Ndikasenda inini kunoenda ani mungu. Manje ini ndosara nani? Unosara kakombo yako kana kwa mama age mugu. Alright. Chipedza kubvisa hembe wekomba. Mogwani mzukuru. Tete. Uripo. Iripo inindisa. Kasi uri wega? Aiwa kani. Mama watombosvika manje varipo vari mumba. Alright. Vadaidze handisi kugara mzukuru. Kuni tete. Pindai kamugare mumba. Aiwa, kuri kupisa panze pari nani? Alright. Kana nenda kusuwa upepo wangu fanoona pikira ndakusendera iri ufana undiona sanyasa undisuwa anti I love you so much baby. Kwewo kuseki what's so lavicious? Kokuzoti lavicious manje ndokuti madire chamunetsa chirungu sana wasaya muchazonyadzisa apa pamadhumu pana Pedro. Saka chikusekese papachi iwe unotondinyadzisa kana kuti munina wangu iwewe. Hapana acho chakaipa. Anyways, I see you are in a relationship chete. I'm officially off the market. Yes. Kama mtu ana type ya Pedro chiyazobvisa panapa. Achitadza ne
iye akambosimudza mota yake kubva kwesoko kwaakabva kuya nayo panapa. Shamwari, I know when a man is serious. Type yana Pedro yaya ndo inoroora manje. Inangu ndakatesa Pedro ka ndotononge is a certified player chaichai. Tuziso twake twanenge achiita twachimhaisa tsotsi. Iwe wakuziya varume iwe. Zvekutoziva zoso maziso aya ndetsotsi aya maziso aya ndechakati mama wakakunzwa ka. Nini shoko? Inangu ndodaita sasispeden. Ndimbopusha education. Zvemarriage zvindozozvone ndane zvinhu zvangu. Wona anatamba munhu chaminacho. Don't compare me nezvinhu zvisane basa reso wanzwa. Ini ndikuroorwa kuye well up family. Kumba kune mabusiness, kumba kune mashops, kune makombi pamaroads. Ndichikeshwa every day. Saka kuti ikwe. Asi mutomboendenyu kwamadzibaba munoshandirwa zvakasimba. Nekuti ganzo mudzamakaita idzikedzi. Ndaona vanhu vafara padunhu. Mwacho ndiwe ka. Aiwa handina hangu godo newe hama yangu. Nditodawo kuzogara nemi na Pedro. Usara panapa na mama. Asi ka zveserious yazvo zvinofanira kumboona kuti Pedro anyatsoita nezvei. Something about him is just off. Hauzvone? Uchazozvinzwisisa kana wakomborerwawo makanaka. Zvamanje titari kufana. Daddy. Hello baby. Kana nenda kusuwa ndachitokufunga izvezvi. Really? I'm blushing right now. Kwamabva maramba rese redu naitete. Muroora, ndafamba ndakaguta. Zvekudya mudzimba dzevanhu mashoko anobuda zvisirizvo. Itete, chef chinombonyimwa munhu here. Asi pane zvakataurika kana? Kwete zvichibva panapa. Nangodarika nchida unzwa kuti mugove ava sei. Baba mugone zviro vaive nani zvavo. Asi nhasi dokta wangu achiti vanofanira kuti vaende kugeneral vaongororwe nokuti vanogona kunge vaine ma-internal injuries. Mishini yacho iriko ikoko. Imhepo haiko yadariso. Chinyatsori chiko chiri kumboitika pano pamusha. Wadii kumbofamba navamwene vako ivo vari kuti chii? Vazoti ndikuvaendera pamberini. Ipapa ndikavodza zvekugeneral wandione vauya. Muroora, famba wega. Mugove uyu murume wako. Akafa unosara wava shirikadzi. Mugoni agosara yava nherera. Wotosimba kunopiwa munamato. Ndichaenda tete. Asi zvakundiremera ini. Mama havana kumbobvira vaenda kunoona mugove. Iwo tete tamboko vanenge vachiti ndiri kunyepa ndiri kungoda mari kwavari. Ndezvekupenga izvi. Zvingani zvaunotiitira pano pamusha. Kweye madziva. Chii chiri kuita kuti asaenda kunoona mwana wake kuchipatara? Handitozivawo ini tete. Ndichataura nawo. Izvi zvinonyadza izvi. Unotoda umwe munhu anokubatsira. Uri wega ungambozvikwanisi mazvita. Tete makavanondibatsira havo. Ipapa pandatuya kuti ndironge dzembe dzababa mugoni. Zvanzi zvichinzi mota inogona kuuya iri kuenda kugeneral nasi Manheru. Kungochete maka munhu hake. Muroora. Mari. Unomutengera mafruits. Iwe ndo unoziva zvaanoda kudya. Maita basa tete. Uchitende iyo mari shoma kudai. Aiwa Mwari vawedzere. Uye na mugoni. Kakuda kuzvidza chimandara akaga. Aiwa mugove achingodzoka anouya tete. Pane zvinhu ndianenge achindibatsira nemabasa epano pamba. Toda kugara tapedza basa. Nokuti achazotindetsa vakura sana tambo. Handiti vakuda kuroorwa here naitete. Ndo paunozoonekwa kakukosha. Muroora, chiita ufambe uende kugeneral handiti. Wozondifonera ndoteverako. Aiwa, it's okay tete, maita basa. Mugo, uyaita uperekedze tete. Mama. Saka nei mwanangu. Idzo tsvimbo dzekunzi nasekuru wako waenda unotora idzo dzanzi udii nadzo? Hanzi kandini muzukuru wavo wokutanga. Saka wada kuti ndigare ndadziziva kuitira musi wavanofa. Nyaya dzacho dzakutondibhowa ini. Sekuru wako ane madhama.
vakambonozvicherera gomba panze apo kuti vazvipime muto unozokwana here kana vafa. Can you imagine? kumwe kune kuri kukura mainini. Kuri kukura. Saka imi muri kuitei mazuva ano? Hapana, ndakapedza kose mwe ndakaitira kutownship uko. Saka ndikuti ndawana kapitoka ndamboinoita kana zvekubika bika ipapo. But manje mari. Yeah. I like that idea. Mazuva ano kandiwe kutongoita your own boss. Asi uni basa rakanaka kakudhorobha uko. Haunawo malinki emabasa ikoko? Ma-opportunities ariko maini. But necondition yamai amene kuti makasununguka here kana tachitawana. Mene niwako hazvine vakabva vabvawo pano. Inochona ndakabva futi ndopa zvinonetsera but ndomboenda kubasa. Okay. Right. Unaona mzukuru, sikutaura kwanamboita paya kuti ndichakupa tsvimbo 3. Ndichakuratidza zvangu. Ndangoti uzive kuti tsvimbo idzi 3. Yekutanga ndeyemunin'ina wangu. Yechipiri ndo yako yose muzukuru wangu mukuru. Yechitatu inosara pano pamusha pangu. Ndichazokuratidzako nekufamba kwenguva. Ndazvinzwa sekuru. Ko zvino ini ndikatanga kufa. Nezvakwewe. Indari yofanzira kufa kai. Iwe atari uchine upenyu kumberi kwako. Aiwa. Kuseka hangu sekuru. Kutamba hangu. Ndazvinzwa. Saka gogonda ndichiti pandichadzoka nembeu ndovatora ndomboenda navo vonoona vana chiremba. Kuti zvimwe zvinhu zvinenge zvida medical attention. Taura kumwanangu. Dzimwe nguva panenge pasina kana uroyi uripo unomboziya. Nokuti zvirwere zvacho zvawanda mazuva ano zviri kubata vanhu vakati kuti. Saka zvinenge zvida kubatsirwa kuzvinzwisisa. Kana wafunga izvozvo hapana chakaipa. Unenge watondirerutsirawo, watondibatsira chaizvo. Nekuti isusu togona kuti chivanhu pachiwanika mushonga unoita sei unovabatsira. Aiwa, ndizvo sekuru. Saka zvakanaka tingoedza zvese. Aiwa, mudzimai wako uyu unouya uchimutora munorapisana, hapana chakashata. Saka naye sekuru, nyaya yamainini ema yakazopera sei? Nyaya ikupera kwayo unge aenda kunogara nemurume waakapiwa. Zvino mai vako ava vari kuoma musoro. Panogona kuti panonetsa ipapo ndofunga sekuru nokuti dzimwe nguva munhu anenge achingodawo munhu wakewo. Unoona muzukuru, apa pakafamba Satani ipapa. Ndandisingade kuti mwana wangu azopindana newanano yerudzi urwu. Toda kuti aite choice yake. But mamiriro aita nyaya yacho manje hazvisina reverse. Pakaipa. Ko kuzvidzosera izvozvizvi tingatadza? Vanhu vacho havasi kutomboda. Havasi kuda. Nyaya iyo inondibata zvisingaite nekuti handizvo zvandachida kuti zviitike, asi akasaendawo zvinoreva kuti ngozi inoramba iri mumusha medu. Ipapo panorema sekuru, ipapo panorema. Vatiti, muri sei? Pinda henyu. Komai vako varipi? Vabira miruko. Amene kwanzi kukuiswa munamato nasi.
Kwewo vatenderi vekuchechi kwavo vakamboya here kuzoita munamato pano kuitira mugove? Pamwe vachauya havo. Naiwe Tambo, muri kurevesa kusiya mazvita achita up and down ega ega kuchipatara? Ndo zvakunyepera mai mugoni izvozvo. Ndamuona kupi? Handiti ndiori kutaura kuti vaenda mhiri uko kumunamato. Ko kujenerali kumwana wavo. Ko akafa ke? Vasiri mai Munemo ndeupi mwakamboenda kuchipatara kunomuona? Tete, amai murora wenyu munotaura nawo mega izvozvo. Vasikanaka, moyo yenyu ngaisaoma kudai. Ari ega mazvita angambozvikwanisi. Ko iye mugove achati chiine? Ndashinzwa, chavaudza kana vadzoka. Ndaenda ngo. Kumaswera sei kwavatete? Ndaswera. Ko asizi nori kurwadza here bva madairira mudundundu kudaro? Naimi, mungabva matitsamwira nesu tese? Taura naye Mwari wako waunonamata. Asafa mugove. Akangofa chete uchamugocha ugomudya nyama. Ndotokutaurira madziva. Bisho, mashura angu ini. Ko zvoita sei? Zvandataura wazvinzwa. Amen. Amai. Maswera sei? Ndaswera hangu waswera sei? Mafamba mushe? Ndafamba mushe zvangu asi miedzwa yandasangana nayo. Miedzwa? Kuivuka tete vakwambuda vanhu. Ndasangana nawo kwakutanga kunditi mugove iye akafa, muchamudya nyama. Wabva watoshiya kuti zvabva nekupi? Apa ini ndatonyatsovakwazisa zvakanaka-naka. Amai, nachitoti hameno zvisvinhu zvamasangana nazvo. Vangori pano ateta. Nanguva pakamuka cold shoulder so vachibva wabuda vachibva vaenda. Hadziko. Asi iwewe kandowaiti hanzi toda kuenda kunorayirwa naatete. Chichi. Hazvirevo zvinozondovasiya vachitaura zvakashata pamusoro penyu. Muda vanhu ka. Unochoshaya chaizvo nyaya yake ndeiko, Vana vadi kundoona ndakazvinyararirwa. Saka ngeiri nyaya iyo kaya mugove yoyi. Iyo ya mugove yoyi. Asika muroro nyane ngani zvakataura chete. Ubva vati muri kumuremedza mazvita. Muri kumuremedza. Iwe azoremedzwa. Ndimazvita. Manje mazvita handinetse. Auyo ndodhila naye zvakanaka chaizvo. Uyo ndomugadzirira saisi. Ndane nzara wabikeiko? Mama muchinazvo zvokumenya mubora izvi. Ende munofarira. Makangofanana namai Nema. Asi muri kuumenyera mai Nema. Kwaniko. Kutongozvibikira wangu. Ndandatoti pamwe muri kuumenyera mai Nema. Nyameni Ema yakaoma mwanangu. Izvozvi ndane zvimazuva ndisina kuvaona. Vasina kustika pano. Vari bhizi zvavo namai vavo. Asi ndinoona sekunge vakabatikana ini. Vari kufunga kuti ndakavaregerera panyaya yavo iya yengozi. Pakaipa. Kumama zvandanzwa ndizvo here zvokuti mai Ema vari kufambidzana naKenan. Mwanangu, ini ndakanga ndavaudza kuti vambomira nekuti zvine matemo izvi. Ndizvozvo hazvo zvemama, asi panenge vachingodawo kuti munhu uchuze wako waunochuza wega. Nekuti mama kupinda mumba uchiziva kuti tiri kuripira ngozi zvakaoma ende zvinorwadza. Mama, I think we should do something about it. Ingati mitete vacho wani. Ndini hangu mwanangu. Ndichambozama kuti ndimbonotaura nawo bhodha asi
meno vakasaitsika-tsika nyaya zvakaoma mwanangu. Rega ndikusvikako ame rega ndite ndimbobika mvura yangu inenge yatokwata. Naiwe chingwa ichocho chauri kundipa ichocho? Ichingwa kanditi yakakura naye amai. Iwe nenzara yandinayo yese shuwa ondipa chingwa ichochi. Hauziye kuti inini ndoda sadza rangu rezviyo kana remunga? Amai, things are about to change. Embrace the change. Izvi zvemakusadza yenyu zvika. Iwe tiani murume anoti kana abva kubasa opiwa chingwa? Amai, Pedro haasi mukorokoza kwao anoswera achichera basi. Shem. Ana Tambu. Murume anoda kunyatsa kubikirwa sadza rakagwinya. Handiti kwiti zvechingwa zvenyu zvamuri kuita. Chokwadi Ana Tambu imimi dzimba muchadzigona here imimi nenyope waminawo uyu? Kutadza nei? Manje muchete sepa muchashanya ini ndabika maspaghetti. Ndishanyikwe ini. Kupedza zvangu nguva yangu. Izvozvo zvauriwe. Amweni vako vakauya uchavabikira chingwa nemazai manheru. Unofunga kuti Pedro anozvifarira izvozvo? Makanaka ari kupi zvakandibikire sadza ndiye anoziya zvandoda? Anenge aenda norara kwaona mugono. Saka rega ndizvibikira hangu ndega maoko yangu aya ndinawo. Odi. Svikai kani mwana. Wamuka sei bai? Ndamuka mwana, wamuka sei? Tamuka. Titambire kani. Ati ndikuigire kama potatoes. Kwainga maita basa nai. Maonera kupi? Ndasangana nevakadzi wangu vachibva kumapurasi huko. Alright. Pondo kadhishike kaka. Ende waita zvako. Baba mukuru wako vachafara. Vanomadaka zvoku. Aiwa, achenda yenyu munesa papoto mama ndikupedzesere zvamamuchita. Aiwa gona. Ngatonoisa. Esa asuku anditi. Esa asuku. Mudai. Daire mama tinzoti ari kuti chii? Halo. Ndiri pahangu wakadiwo. Ndiri right. Sorika nekusafona. Mamiss calls ndakamaona kungoti murora wenyu ndiye ari kukurirwa saka aishi. Ndogara ndiri kwa doctor uko. Isai loud mama. Saka we are in and out of the hospital amai, and I hope Agness hapana zvaari kuita achibata-bata ikoko. Kubata-bata chii chandobata-bata inini? Ndinoziva here kana mutupo kana dzinza rekapambika kwekako. Saka mai muri kutondisetera zvenyu kudaira foni ikoko kwanditi muchipa munhu wandasada inini. Iwe Frank, kura wazvinzwa? Ko wadiko kuya kuno kumusha? Tanyatsoitaura zvakanaka nyaya iyi. Hapana nyaya inoda kutaurwa apa. Chii chashamise papa? Ndiye ratanga kudzosera kumusha kwake. Frankika, rega ndikuudze mwanangu. Manje ini pano pamusha. Handina umwe muroora wandichada kunze kweuyu ari pano. Uri kuninzwa? Saka bva ngagarika nemimimi. At least nematoona munhu anobatsirawo ikokoko. Macho ndiwe Harare. Zvakanaka Frank. Wazvinzwa? Handidi kuona tsoka yako pano nepfambi yako iyoyo. Frank. Ndiwe iwe wakundidaro uneshuwa. Uyu mwana uyu.
naiwe zvochandikwadza wavhura gumbo ngemanyuchi kudaro. Sorry handiti iwe handisiwo ungabva wandichangira kudaro here. Bazi manyuchi akambovhura gumbo kupi kwewe atanongoziva zvebhokiseni iweweka. Saurise aihope ndakukumisa long time. Hakana asi ndada kutoenda hangu kumba kunzi kune zvakawanda zvekuita. Saka soda kukumisa hangu stereki ndandakusuwa. Ndakusuwawo unga chitu nenyaya. Yokutanga ndekuti iwewe kana usiri ready kuuya kumba wadi kuti ndizikanwe kumba kwenyu. Why so fast? I mean handiti vanhu vese anongoziva todanane. Handisi kuti kuna namhomzi kana una namudhara, but at least undakazikanwa uko kwatete zvinongotwawo stage by stage. Ndichafunga nezvazvo, but why all of a sudden? Ndafunga uenda makomba. Uri serious? Not the way uri kufunga iwe ndambonaona kuti kwakamira seko. Environmental damage iri uko cannot be ignored. But zviri safe here izvozvo? Pangori paseri apapo. Iyo vana vatakavaregerera vachapesera vavaka misha yavo mumisha yedu. Votora vakadzi vevanhu nevasikana vedu. Serious? Saka kuenda kwatete uku unogara wasekiwa nzvimbo yemusikana. Tisatorerwe. Haundimbotori, ndinotya kutorerwa iwewe. Serious? Ndokuda gari. Sure. Satotese. Nai adza mwanangu. Muningina wakawada kundiparira ngozi here pamusha pano. Chiko chada undiitire. Izvo zvakupima munhu uyu uroi. Anoziva here kuti anoripiswa naanatezvara. My name, you're stronger than this. Okay? Musacheme, handiti? Don't worry. Bankuru. Irina hangu harina basa. Asika vana vangu. Rafia kuswa nemuningina wenyu. Ndiye muna chinene vana here. Musanyanya kufungisisa nezvazvo, my name. Handiti? We'll figure it out. Okay? We'll fix it. Mama, ndichibva pano ndikuenda straight kumba kwa Frank. Yes. Imboenda unotaura naye. Pamwe angakunzwe. Nekuti ininika? Kutoisa hake zvitanda munzeve. I never thought kuti angaita zvinhu zvakadaro. Ingaba mukuru Fino wakatidzidzisa unoita. Ona kamanje. Hanti akutoita matsimba ake iye Filimon. As a man, I don't expect any man to ever hate a woman. See, females were made to be loved by us. Manje ininika. Pana hapana umwe muroro achatsika pano. Endi ndichiri kurangarira nhamo yakaonekwa nemukadzi waFilimon. Iye achipedza mari nemajoki uko. Agness won't go through that. Ndichiri mupenyu. Imimi mochibatana nomurora mai. Otherwise, mukaona murume asvika pakudaro, kudzoka kwake kuma senses kunotonetsa. My name is going through a lot right now. Saka totomira nawo isusu. Maita basa bankuru. Asi pakaenda nekumba kwake Frank. Munomudza kuti yangu imba yandakava. Handibvi. Angazotanga akandura. Don't worry, man. Okay? Don't worry. I will try and talk some sense into him. Okay? Shikaramba ini ndiri panapa. Anditya. Ndiri panapa. Regai hangu ndotarisa mapoto echozaya. Zvichida atoibva. Bara kwangu kwasa. Munamato ushi. Wekutanga munonokanda pamba penyu. Wechipiri ushu munonokanda paamwene wenyu. Then wechitatu ushu munonokanda kuchipatara kuna madzibaba venyu.
murunzi kwangu kutaura kwandiri kuita kana muine kubvunza ndio nguva yacho yekubvunzai. Kubva madzibaba ekwangu aende kuchipatara. Amai vacho havana kana zuva rimwe chete ravakatsika tsoka yavo kuchipatara kwacho. Vakambotanga vachiti kune vaenzi asi vakasvika pakuenda. Zvakanaka mambo. Ndiri kuratidzwa kunzi pana amwene venyu hapana chakaipa. Ungori mweya wekuda zvinhu uri kuvanyangira. Asi pamberi apo ndaona paita bopoto. Mazwi akachenjera angu ndeyekuti kunyarara kunokunda kutaura. Uri kunzwa kutaura kwandiri kuita? Zvakaoma. Ndapanzwa madzibaba. Ndinotenda. Asi madzibaba angu achabudawo zvakanaka kuchipatara. Vari kutosvika vachinzi ngavachienda vanotariswa vari kumba. Chazvakanakira ndechekuti pabva paitawo charara zuva ranhasi. Imi tinokukumbirai kuti muuye mubatsirwe pakazara vanhu. Ndinouya madzibaba, hapana kuipa. Zvakanaka. Rabi. Zvakanaka mambo. Zvakanaka mambo. Gogogoi. Naiwe Tambo, kutopfodora hope masikati naye. Ko ndingeiteiko? Mama vabuda. Makanaka hapo. Kwaiwe kurova. Kurova? Inini kurova. Unoyamba kwedere iwewe Tambo. Ndakasatouya kunoku iwewe hauye asi unoyatsozviziva kuti amai vari kurwara ndine ndinawo kumba uku. Ipapa pandatonyengera baba kuti ndiuye kunoku. Chinzwa unzwe manje. Ndichauya zvangu kungoti Pedro anga aripo manje apa. Unongoziya bisi yacho ka. Iwe vari sei kwamai? Condition yamai ka mawani. Vanenge vatori bo but nyaya dzavo ndo dzisiri kubatana. Dziri kurasana kudai. Saka ndivasiye vari vega futi ka zvinototyisa. Vari sei komudhara? Mudhara wako nemadhiramu unongomuziva. Vanongopenga kani yavo yakena niyo havatombode kuinzwa. Ipapa vanga vatonditambidza. Imagine hanzi ndiye wanoda ndonoona. Haiwa zvamudhara usazvitidzi izvo. Unoziya ka dai zvaibvira nengosana na Kenan wachona but manje ka unongoziya nyaya dzemwoyo ndomuda Kenan. Kudarika zvandoita Pedro ere. Bururu zvamanje ka makusupfeka majafa ini. Pedro ndiani kooramba uchingotara nezvake wandisingaziye. Tenda kuratidza pick my friend but ndiye kanofamba na president. Saka hangufanira kunge achingoonekwa. Tambo unovhaya nini shamwari yako ndoratidzani wandoziya ndotamba nani mwasiri iwewe. Shamwari uyasiyana na Kenan ka vanozikanwa neruzevha rwese kuti kuna Kenan. I am a big shark. Zvibaba izvi. Unopenga Tambo. Kenan ari kupinda papa nyaya dzako apa. I big shark saka Kenan apinda papa. Ndiri kungotanguka. He's just an important someone. Imagine being blessed with perfect love. Hapana chantomboshore. Muri kufaraka. Aiwa kana zvakadaro zvitori bo. You know kuti it's high time waramboti bless all like that. Zvangu na Kenan ka ndotogara ndizvibvunza manje kuti pane kwatiri kumboenda ere papa. Love ka haifaniri kuva complicated like that. Love should be what I have with Pedro. Kuita kucomplimentana so. Zvinhu zvichita kuflowa zvega so. Nothing comes on the way. Aiwa ndozvazvinoda. That's good. Unoziya ka I'm happy for you. But zvangu na Kenan ka zvinenge zvitori nemhepo. Weya madzinza. Emma, don't waste time. Kana zvaKenan zvaramba. Try something else dear. Aiwa zvirambeka. Try what? Nekwandabva na Kenan. Apa ndopoda kuti try something new. Aiwa zviite. Hausombonyazondinzwisisa saka Tambo. Ndiri kukunzwisisa Bururu. Ndiri kutokunzwisa. Okay, but for now, let's focus on the good news. That is me, who is officially off the market. Makatopiwa ringi. Tuonezve daskana. Shikanzoneka kuti you are taken. Inga zviri kuita wani. Zviri kuita vasikana. Saka kune maroroka. Ndoda tuite kabestige wako. Iwe Tambo, hausi kumanya. Maroro, how soon is this? Let's say very soon. Mototanga kugadzira mari dzemadress vasikana. And I was thinking good maybe within 3 months or something. Kumanya iwewe. Ukwanewe. 3 months. Mama joningwa kuti wazondona ndira kumba kwangu iwe. Unoziya Tambuka, I'm happy for you. I'm really happy for you. Zvaizvo zvisoka ngatimbo celebrate iwewe.
but kana zvaramba kazvakenanika try the other guy kauya uya. Don't even go there. Which guy are you talking about? Okay. I'm sorry. Iweweka. I'm sorry, girl. Chindibuditsako ndingatononoka. I'm sorry. But you need to best girl wangu. Of course, why not? Andisi kumboramba ini. Chindibuditsa tent. Okay. Kandikubuditse. Awa. Uyomba kwedu. Ndoke kupesela kuya kuno kwa. Chokorira kani mama. Kuremera ma-streets ese mvillage rese. Anamwajera kuti tirena Tirena zvakachinja. Iwe maka ndiwe kwaunonzwa zveseka uko. Hanzi ati sekongoni. Hapana munhu asingaudzwe chinhu but nyangoti nini ndine care chete mamuna. Newe makanaka. Haugona kupindura noona sisi wako zvakanaka. Sisi doesn't even lead by example. Hakuna sisi vakadai so. Shosho mungatokundwa napaida anogara uko. Imi munogara panapa kusazoenda nona mukoma mgoyo. Makaoma. Iwe maka unomboziva kuti vanhu vako vaunoda stereka vakati shunguna mama. Udza mama zoso mugova akafa wamudye nyama. Ndopepa ndokudziva kuti handingotambire nyaya dzisina nebasa rese. Ndotanga nanzwa nyaya yake kubva nekupi ichienda nekupi. Kwete zvenyu zvokungotambira nyaya dzisina kana nebasa rese zvandidaro ini makudaro here. Iwe makanaka kaiwe. Wakundinetsa manje ndichakuendesa kumusha kwa baba wako. Ndinoche. Zvakanoita. Kane dzungu. Naibankuru. Kuharare kunowanikwa mabasa. Chero zvaro remumbaro. Anowanika. Asi ari kuda basa wacho ndiye. Ininika. Vana ndovasiyira mamava. Ndoenda hangu kunoshanda ndichidzoka. Ndokutoti vana wapinde chikoro. Otherwise ndikasadaroka. Maini, don't worry about education yevana. Bankuru. Papi pacho pamucharamba makamira neni muchisiya ropa renyu. I know that. But vana venyu iropa rangu. Saka hapana pandingazovasiya vachitambura. Ipapo hapo. Oh, nice. Baba vacho. Yes. Onaikumba. Maswera sei tete? Yes, uri boy. Tiri po. Pinda. Ko maswera sei amai? Maswera sei amai? Amai vako ndiani? Amai vako vaunonyeya. Ko china amai? Nanga ndatuya kuzokudzira kuti bamu. Aiwawo kunge rudo. Kuti ugowana kakufamba uchindinyeya muvanhu. Ne mama. Megura asana tombotara kana nyaya yawo. Makutopopota kare papa. Mambo inzwe here nyaya yacho kuti ndeye. Mama, andi edumba kwedu. Iwewe. Kufamba uchindinyeya. Hana kuenda kunoona mwana wake kuchipatara. Miyene anga ari pana hauna kumuona. Hauna kumuona here miyene wangu pano iwe. Amai, handizive kuti nyaya iyi yakataurwa sei kwamuri. Asi handombobvira ndakureva inini. Dai ndakakureva inenge dai ndauya pano ini. Nyang'anani, nyange ukaregedza kuuya. Ubva waregedza system yako yekufamba uchindireva kumaraini. Nekuti nyange ukadii zvese zvaunotaura ndinozvinzwa zvinopinda munzeve dzangu. Hapana chakaipa amai. Tete makanaka. Munokwanisa here kunondirarira namugokomba. Daumbobuda kuenda kupongwe nasi. Maka hapana kwari kuenda. Iwe usiyane nenyaya yako yekungofamba uchinorara usina kutaura pano uri babwe pano iwe. Mugoni. Unogona kusara urara panapa noti kuti unorara wega kumba azviite. Ndokwanisa urara mundeke kana urara nemukucharara. Takuenda mai. Kona iwe mugo. Anditi anongosarawo pano mwana anorara zvipamba pambiya vake. Gogo mire handindi na mama. Mandinge utune stress. Naiwe mazviita. Mai mugo. Mugo iwe. Dzokai kamurare kuno.
ndozvamarasida izvozvozvo iwe ndisiyei muchinyanya rafu mamuchiitire chirafu baba kumera zenzene kudozva uri pende chakanaka chaitwa newako